Tinokutendai mangwanani ano, tinokutendai Jehova, tinokutendai changamire mangwanani ano. Kana matwe Mwari ari kudenga mangwanani ano, ngarumbidzwe Jesu mangwanani ano. Maita enyu Mwari ari kudenga mangwanani ano, maita enyu Jehova, maita enyu changamire. Tauya Mwari pamberi pechigairo chenyu, tauya Baba Jesu tinokuremekedza. Mazita Baba vokudenga, tinokunamatai mangwanani ano. Tinokuongai mangwanani ano, tinokusimudzirai mangwanani ano. Zita renyu Baba vokudenga ngaribatwe neutsvene, ngarinamatwe riongwe, ribatwe neutsvene panyika yekwedu sezvarinoitwa kudenga. Tauya nemwoyo inorevesa, tauya nemwoyo yakaputsika kuzotsvaga nyasha dzenyu zvakare. Tsaganai nesu mangwanani ano, notiitiraiwo zvakanaka sekereke, notiitiraiwo zvakanaka semhuri, notiitirai zvakanaka sedungavanhu. Tiri venyu yemi muri vedu, Mwari wedu vakatendeka. Tiri kunamata mangwanani ano. Munacho chamakatirongera sevanhu, munacho chamakatirongera sekereke. Tinzwireiwo ngoni mangwanani ano. Tinazvo zvakatiremera, tinazvo zvakatibata kuupenyu hwedu. Baba vokudenga muri Mwari, notirangariraiwo mangwanani ano. Taungana sezvinoita vamwe, kuzotsvaga kunaka kwenyu, kuzorumbidza zita renyu Mwari vokudenga. Nyasha dzenyu dzapamuchinjiko, ropa renyu rakadeuka, rine simba rokuramba richiita mabasa makuru. Baba vokudenga, ndoitai mabasa makuru kuupenyu hwedu. Tirangarirei mutsvene, mweya mutsvene washe, tirangarirei panzvimbo ino. Vana mai nana baba, vakomana navasikana vakaremerwa. Tauya Mwari kuzorumbidza, tauya Mwari hatina chatinacho, tangouya kuzokurumbidzai nokuti muri Mwari. Hatina chinobatika chatinacho, tauya kuzokurumbidzai nokuti muri Mwari. Hatina zvizhinji zvokuita kana kutaura kunze kwekurumbidza zita renyu panzvimbo ino. Zita renyu Baba vokudenga ngarirumbidzwe, zita renyu Baba vokudenga ngarinamatwe, ribatwe neutsvene, risimudzirwe nokuti muri Mwari. Mazviita enyu Baba vokudenga, mazviita mutsvene unoshamisa.
tangosvika patinongonamata tichingomurumbidza nokumutenda. Tasvika patakunopendera gore. Zvizhinji zvatakagona, zvimwe zviripo zvakaramba, asi toda kungoverenga zvatakagona. Titi Mwari vokudenga tinokutendai nepamatisvitsa. Pamusoro pazvose tiri vapenyu. Kana tichingori vapenyu zvakanaka zviripo zvinosangana nesu. Tingosvika patinongotenda nyasha dzokuchengetwa Yesu nevana vedu. Tingosvika patinotenda nyasha dzokuchengeterwa mabasa nevabereki vedu nehama dzedu dzinodikanwa. Tingosvika patinoda kungotenda Mwari kuti nezvishoma zvatiinazvo tinokutendai kuti takarara takadya nezuro. Tinokutendai kuti takarara takadya mwedzi wakapera. Tinokutendai kuti takarara takadya gore richitanga. Tingosvika patinongotenda Mwari zvichinetsa zvichirema tinazvo zvamakatigonesa. Ngatingosvike patinomutenda. Tikada kuda tikangogona kumutenda nezvatakagona zvinotiitira zvakanaka. Tinokutendai Baba vokudenga. Muri Mwari une tsitsi, muri Mwari une nyasha. Munazo zvamakatigonera. Tinokutendai Baba vokudenga. Nhasi timire pano tiri kutenda nyasha dzokusvitswa. Tiri kutenda nyasha dzokusvitswa. Tiri kutenda nyasha dzokuchengetedzwa. Tinokutendai Baba vokudenga nokurwira upenyu hwehama dzedu neupenyu hwevakatikomberedza. Nyasha dzenyu dzakatiringana tinodzivonga panzvimbo ino. Baba vokudenga tinokutendai. Vana tinavo vari kukura. Kudya tinako tiri kudya. Tinokutendai Baba vokudenga. Kupfeka tinako tiri kupfeka. Mwari vokudenga tinokutendai nokuti muri Mwari. Tinokutendai Baba vokudenga nokuti makasvinurira upenyu hwedu. Tinokutendai Baba vokudenga nokuti muri Mwari unosvinurira. Rababa sata yamanda rakauda ritata yamanderere bosata rababa sata ramanda riteterere basata yamanda. Muri Mwari makafanira norumbidzo. Rumbidzwai Jehovha zvoshamisa. Rumbidzwai Mwari vokudenga. Mweya wenyu mutsvede uripo. Tinokutendai makatiitira zvakanaka. Mukadurura mweya munyaradzi kuupenyu hwedu. Rumbidzwai Baba vokudenga. Rumbidzwai nokuti muri Mwari. Muri Mwari, muri Mwari hakuna akafanana nemi. Muri Mwari hakuna akafanana nemi. Tinovonga, tinokuongai. Moyo yedu inokudai senondo pahova dzemvura. Tinokushuvai Mwari vokudenga kuupenyu hwedu. We thank you Jesus. Thank you Jesus. Dango tingosvika patinongonamata sekereke sedunga vanhu takatarisana nemaholiday. In actual fact tiri pamaholidays. Haleluya. Handizive kuno tinenge takatirongekei tine mahita emahasi nemagetsi. Tikarangarira kumusha kune matanda ariko. Nguva yekuti chando chikauya panopera chando. Handizivi kuti kwenyu munodziti chii. Panopera chando machembere namambuya vanenge vachidziya moto. Makumbo anosara aine mbare. Haleluya. Bangoti ngosvika patinongonamata kuti festive season inoi ngarirege kuzova danda rinotisiya tiine mbare. Haleluya. Rinotisiya tiine mavanga ekurangarira kuti pagore riya ndakarasikirwa nani, pagore riya ndakarasa upenyu. Haleluya. Kune zvimwe zvipo, hanzi inguva yekupanana zvipo, asi kune zvimwe zvipo zvokuti ukazvitambidzwa nekrisimasi ino unozosara uchidemba nazvo. Haleluya. Ngatingove nemufaro uri muna Jesu, usingazosiye mbare, usingazosiya zvimwe zvipo. Vamwe vanavo vazukuru vavari kurera vakauya nekuda kwefestive season. Vamwe vanadzo hama dzakaremara dzakafarisa panguva yefestive season. Vamwe vanazvo zvirwere zvavari kunesa zvakasara sembare dzemutanda wefestive season. Angoti ngosvika patinongonamata kuti patiri kufara, Mwari vokudenga tidzidzisei, tipei simba rokuramba tichirangarira kufara nemufaro wenyu usingazoiti kuti mangwana tisare tiine mavanga. Ngatingosvikei patinongonamata. Baba ndinokutendai, ndimi makaunza mafaro aya. Tinokutendai nokuti makauya kuupenyu hwedu kuzorwira kutadza kwedu neupenyu hwenyu. Mwari vokudenga, patiri kupemberera kuuya kwenyu kuupenyu hwapanyika
kuzonunura kutadza kwedu nokukanganwira kutadza kwedu. Jehovha, tidzidzisei. Jehovha, tionesei chakanaka chenyu. Tirekere kuzokanganwa tikafarisa tikaita zvinotikanganisira upenyu hwedu. Tirekere kuzosara tiine mavanga. Tirekere kuzosara tiine mbare dzemutanda weKrisimasi. Baba vokudenga, ndinokutendai. Rwirai vana vedu, rwirai hama dzedu, rwirai nyika yokwedu. Baba vokudenga, tirangarire, tiitireiwo zvakanaka panguva ino yokufara. Kuda kwenyu Jehovha ngakuite. Tinokutendai Baba vokudenga. Gaidai nokurayira nzira dzedu. Shoko renyu rinoti tsoka dzavatsvene dzinorongwa naShe. Rongai tsoka dzedu kunyange nepanguva yokufara. Rongai tsoka dzedu kunyange nepanguva yokufara. Zadzikidzai mufaro wedu nenzira dzenyu, Mwari vokudenga. Mwoyo yedu inokushuvai kuti zvamakauya kuupenyu hwedu tirambe tichifara nenzira inofadza iyemu. Mazita enyu Baba vokudenga, mazita enyu mutsvene unoshambisa, mazita enyu changamire verugai. Zita renyu Baba vokudenga rikudzwe, zita renyu Baba vokudenga rinamatwe. Ukaverenga shoko raMwari rinotosvika parinoti farai nevanofara, mugochema nevanochema. Haleluya. Tangosvika patinongonamata tichingofara nevari kufara. Haleluya. Tichiti mufaro weKrisimasi, mufaro wenyuye ngauzazikidzwe nokuti matichengeta, matigonesa zviro kwazvo. Asi tisingakangani tine dzimwe hamawo dziri panguva isina kuitirwa zvakanaka nokuda kwemamiriro ezvinhu. Tangosvikawo patinongonamata tingoti Mwari vokudenga, chingorangariraiwo vari muzvipatara, chingorangariraiwo kunyange nevari mumajere, zvisinei nekuti vane dzavakapara kana havana. Asi tangosvika patinongovanamatira kuti kana usinganzwi zvakanaka hauna mufaro wakazazikidzwa. Kana uri panguva yokuti mamwe marights ako mazhinji akatorwa, uri musungwa yeusungwa, mufaro wako hauzazikidzwa. Asi tangosvika patinongonamatawo nehama idzi tingoti Mwari vokudenga, vari kwavari nemasituations avari, Mwari vokudenga ingovaitiraiwo zvakanaka. Varangarirewo, vangorangarira kuti vanhu vari kupemberera kuuya kwenyu panyika. Naivo warangarire kuti zvakaoma zvichirema, muri Mwari akavavinga panyika. Baba vokudenga, tinokutendai. Baba vokudenga, tinokunamatai, tinokurumbidzai nokuti muri Mwari. Tinokutendai kuti zviro kwazvo matigonera kuti tikupembererei nokufara tiri panzvimbo ino. Asi tine dzimwe hama dziri panguva isina kunaka. Baba vokudenga, ngavarangarirwe nemi Mwari vokudenga. Faraiwo nomufaro wavo Mwari vokudenga. Wapei mufaro netariro inobva kunemi Mwari vokudenga. Mazita enyu Baba vokudenga nokuti muri Mwari. Kuzvipatara Jehovha wanzai nyasha. Vanorwara ngavarangarirwe nemi Mwari vokudenga. Zvirwere zvinzwe kutaura kwenyu Mwari vokudenga. Varangarireiwo Jehovha panguva dzekuremerwa. Varangarireiwo Jehovha panguva dzeusungwa. Varangarireiwo Jehovha zvinhu zvichiita sezvisina kumira zvakanaka. Asi iyemi shoko renyu rinoti munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari une tsitsi une nyasha. Makatida tose nokuzara kwedu Baba vokudenga. Ngavarangarirwe nemi Mwari vokudenga. Tanamata sekereke, tiyemi tanamata sedungavanhu. Ngavarangarirwe nemi Mwari vokudenga. Ngavaitirwe zvakanaka nemi panguva ino nokuti muri mutsvene. Mazita enyu Baba vokudenga, mazita enyu muri Mwari, mazita enyu muri mutsvene, makanaka muri Mwari. Thank you Jesus. Last week vakaparidza vakataura nenyaya yenhume. Haleluya. Nhume dzakatumwa dzikanouya nemaripoti adzakauya nawo. Asi chinokosha ndechekuti ripoti yavakatenda ukabhilivha ndeyakabva kunani. Haleluya. Maripoti atinotenda neatinobhilivha, mamwe acho ndiye anotitakura kutisvitsa patinosvitsa, mamwe acho ndiye anotiwisa kutisvitsa patakasvika. Haleluya. Angosvika tingosvika patinongonamata titi Mwari vokudenga, kunyange zvikanaka, kunyange zvikafadza, kunyange zvikarema, ini ndichavimba nemi moga nokuti muri Mwari. Vanhu vachauya nemaripoti avo, vane tsika yokutaura zvavanotaura, vachishandisa mafilosofisi avanawo nokudzidza nokunzwisisa kwavo. Asi imi muri Mwari, muri Mwari usina zvinokundika, usingatarise zvinoitwa nevanhu venyika, nokuti munoshandisa supernatural touch. Mwari vokudenga ngaangotirangarira tingoti nokuti muri Mwari pane maripotsi akataurwa pamusoro peupenyu hwedu,
pane nhoroondo dzakaitika dzatinoziva dzatakaona nameso edu tikadzinzwa nevakadzinzwa kumadzinza nekunzvimbo dzatakaberekwa, asi nokuti muri Mwari maripotsi iwayo ngaashayiwe simba. Tingonzwa mweya waJoshua unoti zvakanaka tiendeko, tinosvikako izvezvi nokukasika. Haleluya, haleluya. Ingosvika paunongonamata nekuda kweupenyu hwako uti nhoroondo dziripo, asi nokuti muri Mwari uri pamusoro pazvose. Muimbi wekwedu unoti ndiJesu akamutsa vakafa akavadzorera kuhama dzavo. NdiJesu anomutsa zvakafa kuupenyu hwedu achizvidzorera kunesu vene vazvo. Ingosvika paunongonamata uti Mwari wokudenga, ndinokutendai nokuti muri Mwari. Tine nhoroondo yekwatakaberekwa, tine nhoroondo yekwatakabva, tine nhoroondo yezvakaitika kuupenyu hwedu, tine nhoroondo yezvakanyorwa namachiremba nevakatikomberedza kuti hazviiti, asi imi nemi munoti zvinoita. Ropa renyu rakadeuka pamuchinjiko, ropa renyu rinotaura zvakanaka kudarika ropa raAbheri. Taurai kuupenyu hwedu Mwari wokudenga, tivimbe nemimoka Mwari wokudenga. Pazvinorema, pazvinonaka, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari. Chivai Mwari parwendo rwatinarwo, chivai Mwari kuutano hwedu, chivai Mwari kumhuri dzedu, chivai Mwari kumamerejizi edu, chivai Mwari kupfuma yedu. Ritata yamanda ravasata, rededere basata yamanda rakauda, satata reresetete rabasana, ritata yamanda rakauda. Muri Mwari, muri Mwari, muri Mwari. Torai mukana wenyu saMwari kuupenyu hwedu, zviratidzei nokuzviratidza kune simba. Batai neruoko rune simba, batai neruoko rune simba, batai ndangariro dzedu tifunge yemimoka, batai nzeve dzenyu tinzwe ripoti yenyu moka Mwari wokudenga, batai ruoko rwenyu tifambe nemi, batai mapfudzi edu mutisimbise, batai ndangariro dzedu tirangarire chakanaka chenyu nokuti muri Mwari. Simba rokukunda rive posheni yedu, simba rokukunda uwe upenyu hwedu nokuti takavimba nemi. Muri Mwari unokunda, muri Mwari unokunda hondo dzedu. NaJehovha tinosvetuka rusvingo, naJehovha tinoita zvatisakamboita, naJehovha wemunana tinokunda hondo dzedu. Baba vokudenga, tikundirei hondo dzedu mangwanani ano. Tirangarirei, tirangarirei, tirangarirei. Wanzai nyasha, wanzai nyasha, wanzai nyasha kuupenyu hwevana vedu, wanzai nyasha kuzvikoro zvevana vedu, wanzai nyasha kunyangwe nemadhizisheni evana vedu, wanzai nyasha kumichato yedu, wanzai nyasha kumabasa edu, wanzai nyasha kumamerejizi edu nokuti muri Mwari. Zvakaramba makore akapera, 2025 zvinoita zvatakatadza Yesu Mwari wokudenga. Mune nzira yokuzvizadzikidza nazvo nokuti muri Mwari. Baba wokudenga, tirangarirei, tiitireiwo zvakanaka Mwari wokudenga. Nyika yakatikondema, asi imi makatipa simba rokumuka. Pamuchinjiko Jehovha mukatirangarira. Panguva yaMozisi vaitarisa ndarira yenyoka vairarama. Panguva yedu vanotarisa pamuchinjiko wenyu tinorarama. Tinorarama nomuchinjiko wenyu, tinokundiswa nomuchinjiko wenyu, tine simba pamuchinjiko wenyu. Nemuchinjiko wenyu tinobata zvinyavada, nomuchinjiko wenyu ngozi dzinorekedza, nomuchinjiko wenyu marofa anowana mabasa, vasina mbereko vanokamuchira nokuti muri Mwari. Muri Mwari, muri Mwari, rangarirai vana vedu. Ramangwana redu ndimi Jehovha, ramangwana redu ndimi Jehovha. Muambi nomukwanisi wokutenda kwedu, kana tikasamudaidza tingaparara. Tauya kuzokudaidzai kuti tirekere kuparara, tauya kuzokutsvakai zvekare, tauya kuzotsvaka nyasha dzenyu. Dururai nyasha dzenyu kuupenyu hwedu, zodzai namweya mutsvene upenyu hwedu Jehovha. Tsoka dzedu dzirongwe nemi nokuti muri Mwari. Tinokutendai Baba wokudenga, tinokuongai, tinokusimudzirai. Simudzirwai Mwari wokudenga, simudzirwai Baba vedu muri Mwari. Muri Jehovha, muri Jehovha.
tonamata nemwoyo inorevesa, mwoyo yedu inokushuvai senondo pahova dzemvura, mwoyo yedu inokushuvai. Zvatauya kutsime renyu Mwari vokudenga, nyota yedu ngaipere. Zvatauya kuchipatara chedu Mwari vokudenga, zvirwere zvedu ngazvipere. Iyemi munorapa maperembudzi emwoyo wakaipa, tirangarirei mwoyo yedu Jehovha. Takakutadzirai sevanhu, tikakutadzirai sedunga vanhu, tauya kuzochema nokutadza kwedu. Sajona wako Jehovha wakamutuma Yetro enda kwake. Baba vokudenga tikanganwirei. Thank you Jesus. Hallelujah. Tudangosvika patinongonamata nokuda kwesevhisi yanhasi norushando rwese ruchava pakati pedu. Isu hatina chatinacho, isu hatina simba. Ane simba ngaaite take over, ane zvaanazo ngauye nazo nokuti ndiMwari. Une tsika yokuita basa rake, une tsika yokuti patinoungana harambi akanyarara, une tsika yokudurura mweya wake. Iye anoti ndichadurura mweya wangu panyama yose. Vanakomana venyu vachaprofita, vanasikana vanabatana vachaona zviratidzo. Itsika yaMwari yokuti tikaungana tikanamata, une zvaanoita kuupenyu hwedu. Dangosvika patinongonamata titi Mwari vokudenga tiitirei zvakanaka. Zvataungana musevhisi yanhasi, dururai zvipo zvemweya kuupenyu hwedu. Takarara tirote zvechidenga, tichifamba tione zviratidzo zvokudenga, tichifamba nyika inzwe kuti varipo vakamugamuchira vakapiwa simba. Itsika yokuti pasimba kana tamugamuchira. Tudangosvika patinongonamata titi simba renyu takariona, takarinzwa, tinorida mangwanani ano. Ritisimbise patino cross over, tiwe takasimbiswa nemi. Baba vokudenga tinokutendai, tinokuremekedzai nokuti muri Mwari. Mweya wenyu mutsvene Baba vokudenga ngauzadze gote kwarino. Utichengetedze, utipe simba, utikundise nokuti muri Mwari. Makanaka Jehovha, muri Mwari, muri Mwari. Tigopupura nomuromo yedu, tigopupura nendangariro dzedu semwaka yose, kuti muri Jehovha wakatiyambudza, muri Jehovha wakatirangarira, muri Jehovha wakatida, muri Jehovha une simba, muri Mwari une simba, mune tsika yokuzviratidza kuvana vevanhu. Mazita enyu Baba vokudenga, simba ramweya mutsvene ngarizadze gote kwarino. Richengetedze nevana vedu, richengetedze nepfuma yedu, richengetedze neutano hwedu, ritirwire pamaaccident panguva ino yeKrismasi. Mazita enyu Baba vokudenga, ndakuremekedzai, ndakuongai, ndakuremekedzai. Piwai mbiri, rumbidzwai nokuti muri mutsvene. Hallelujah. Regai titende Mwari nepawatisvitsa nguva ino yose nokuzara kwayo. Regai ndiisire kupraise and worship. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Varikufara hallelujah. Ngatimbomoresanai. Ngatikwazisanei, mbomoresa ari ku left kwako, ari ku right kwako, ari kuseri kwako neari kumberi kwako. Hallelujah. Uti maita zvakanaka, mauya kuzonamata. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. Mune simba muropa ra Jesu, Mune simba muropa ra Jesu, maita simba muropa ra Jesu, Mune simba muropa ra Jesu, maita simba muropa ra Jesu. Mune Simuka, simuka, simuka muropa ra Jesu, kunyangwe watimoni, anomziva, kunyangwe mweya yetsvina, inomziva, maita simba muropa ra Jesu. Mune simba muropa ra Jesu, Cho kuti cho, kuti cho, kuti cho, kuti cho,
kuti chop, cho kuti chop. Simut, lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Kutambira Jesu, kutambira Jesu, kutambira Yahweh, kutambira Jesu. Ombera maoko, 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 ombera maoko. Tofatat. Simuta maoko kudenga uchipambiri kuna Yahweh. Simuta maoko kudenga uchipambiri kuna Yahweh. Tinopambiri kuna Yahweh. Tinopambiri kuna Yahweh. Tinopambiri kuna Yahweh. Simuta maoko kudenga uchipambiri kuna Yahweh. Simuta maoko kudenga uchipambiri kuna Yahweh. Tinopambiri kuna Yahweh. Tinopambiri kuna Yahweh. Simuka. Kunyagwe matiboni. Kunyagwe mweya yechina. Kunyagwe matiboni. Kunyagwe mweya yechina. Dai kumba makomborero totora. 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 Makomborero po. Aripano makomborero po. Aripano makomborero po. Aripano makomborero jawi. Makomborero po. Makomborero po. Makomborero po. Mururu ne murizo kuna Jesu. Jesus, higher, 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 higher.
Mawoko kuna Jesu. Mawoko kuna Jesu. Mawoko kuna Jesu. Mawoko kuna Jesu. Mawoko cheti mawoko. Mawoko cheti mawoko. Mawoko cheti mawoko. Andi su. Titi wawa. Andi titi wawa. Titi wawa. Andi titi wawa. Andi. Magomborero po. Aripana magomborero po. Aripana magomborero po. Aripana magomborero jahui. Aripana magomborero po. Magomborero po. Magomborero po. Hallelujah, hallelujah. Somebody wave to Jesus. Everybody look, see what the Lord has done. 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 My God is good, oh. Yeah, my God is good, oh. Yeah, your God is good, oh. Yeah, your God is good, oh. Everything a double, double, oh. A double, double. Promotion double, double, oh. A double, double. Your money double, double, oh. A double, double. Your business double, double, oh. A double, double. Yeah, your God is good, oh. Yeah, your God is good, oh. Yeah, my God is good, oh. Yeah, my God is good, oh. Yeah, your God is good, oh. Yeah, my God is good, oh. Yeah, my God is good, oh. Yeah, my God is good, oh. Everything a double, double, oh. A double, double. Your money double, double, oh. A double, double. Your cars go double, double, oh. A double, double. Your money double, double, oh. A double, double. Simuta, simuta. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. Oh, winner man. Oh, winner man. Oh,
nganamatwe nekuti wakakodzera Yes. muzita Yes, raJesu. Lord. Kumatenga kunotaurwa zveutsvene hwaMwari. Kumatenga kunotaurwa zveutsvene iko kumatenga Mangana ni ano tinoona matako mori
Jesu. Nekuti hakuna rimwe zita ratinganamata kunze kwezita raJesu. Hakuna rimwe zita ratingaponeswa naro kunze kwezita raJesu. Iro zita rakakunda rufu. Iro zita rakakunda rufu. Iye michangamire muponesi. Mugare kurudyi rwaBaba. Hondo dzose dzekudenga dzinokurumbidzai. Dzichiti muri mutsvene, muri mutsvene. Munotonga nekururama. Changamire muponesi. Tinokuongai mangwanani ano Jesu. Tinokunamatai muchinda varugare. Tinokunamatai. Hakuna akafananishwa nemichangamire. Hakuna akafananishwa nemichangamire. Hakuna rimwe zita ringanamazwa kunze kwezita rakakunda. Gamuchirai rubidzodzi ano. Gamuchirai kukudzwa. Gamuchirai kusimudzirwa. Tinokuongai Mwari wedu, tinokunamatai. Iyemi mune ngoni dzinogara nekusvika peri. Shoko renyu rochingori dzenyu ishoma makasakaenda. Ngoni dzenyu dzinogara nekusvika peri. Muri mutsvene Mwari wedu, muri mutsvene. Munotonga nekururama. Tinokunamatai panzvimbo ino Jesu. Tichiti muri mutsvene. Tichiti muri mutsvene. Tichiti muri mutsvene. Makakodzera mangwanani ano Jesu. Makafanira mutsvene waMwari. Hakuna rimwe zita ratinganamata kunze kwezita raJesu. Ngaribatwe neutsvene. Ngarisimudzirwe pamusoro-soro pamazita ose. Ngarisimudzirwe pamusoro pamazita ose. Zita rinorapa, zita rinoporesa. Ngaribatwe neutsvene. Makatinakira nemhuri dzedu, makatinakira mutsvene. Vaita henyu Jehovha. Makanaka Mwari, Mwari wedu makanaka, Mwari wedu makanaka, makanaka, Jesu makanaka, imi makanaka, makanaka Mwari, makanaka, makanaka.
torumbidza torumbidza Mwari mangwanani ano torumbidza Ishe torumbidza torumbidza mangwanani ano Isu torumbidza torumbidza Mwari Ivo torumbidza mangwanani ano torumbidza torumbidza ziro zitarenyo Isu torumbidza torumbidza Mwari torumbidza torumbidza mangwanani ano torumbidza torumbidza Jesu Isu tonamata tonamata Mwari tonamata Isu yo Isu tonamata tonamata Mwari mangwanani ano kana matwe Jesu karumbidzwe Baba tona yona Baba vedu vari kudenga mangwanani ano tinouya Mwari pamberi pechigaro chenyu tinouya Mwari pamberi penyasha dzenyu torumbidza zita renyu mangwanani ano tonamata Mwari vari kudenga imi Mwari mangwanani ano imi Jehovha mangwanani ano iyemi mugere pachigaro chenyasha iyemi Mwari minonzwa minamato uye nemunyengetero yedu mangwanani ano Mwari mangwanani ano Jehovha torumbidza zita renyu totenda kunaka kwenyu mangwanani ano Baba vedu tauya Mwari zakare zuva ranhasi remunazvo zvamangatirongera nekutigadzirira mukati moupenyu hwedu pamwe chete nemhuri dzedu pamwe chete zvakare nekereke ngaizadzwe nomweya ngaizadzwe neropafadzo Baba vedu vari kudenga tinokutendai mangwanani ano ngariongwe zita raJehovha ngarisimudzirwe mangwanani ano ngarivongwe zita raJesu ngasimudzirwe mangwanani ano ngapuwe mbiri mangwanani ano maita enyu mutsvene maita enyu Jehovha nekuti muri Mwari nekuti makatendeka kuda kwenyu marika kuitwe tasvinurira moyo yedu kwamuri Jehovha mangwanani ano chiitai sezvamunoda as we are here in your presence this morning. Thank you Father, we worship you Father. Hallelujah church. Mukudenga kuno mumwe agere pachigaro chenyasha anoti akatarira pasi akaona muchirumbidza kudai anoburuka nesimba rake guru. Beside you pano mutumwa waMwari watodispatch wachibva kudenga kuti akuchengetedze. Akatarira muupenyu hwako, just a look panotoitika something, panotochinja. Anonzi ndiye shumba yorudzi rwaJudha, anenzwi guru rinonyaradza mafungu, pamberi pake moto unoparadza, dutu guru rinomukomberedza, iye samasimba ose. Ngatisvikei patinomurumbidza Mwari wamasimba ose. Haleluya, haleluya, nomuzita raJesu. Haleluya, amen. Agere mukudenga akaona kuti nyika ine basa guru, akatodispecha simba kuti rigare pamusoro penhume dzake, akazadza nhume nesimba rake kuti anotiparidzira. Mukati meguta rino tino munhu waMwari. Ngatisvikei patinorumbidza munhu waMwari. Haleluya, haleluya. Munhu waMwari azere nomweya waMwari
akati regai ndimboita bhodhi rangu vanondibatsira kuronga zvepakereke ino. Ngatisvikei patinogamuchira bhodhi repano. Haleluya! Tine bhodhi rana baba. Ngatingogamuchirai bhodhi rana baba. Haleluya! Tine bhodhi ramadzimai. Ngatisvikei patinovagamuchira. Haleluya! Tine veyouth vachiri kuzvinzwa, vachiri kumhanya. Ngatisvikei patinovagamuchira. Haleluya! Aiwa, tingagara zvedu pasi ndoona taneta. Tina mateenagers. Ngatingosvikai patinogamuchira mateenagers. Nomuzita raJesu. Haleluya! Masunday school. Ngatisvikei patinovagamuchira. Haleluya! Hallelujah. It's just a short service. Anyway, iningati contract yangu. Vana baba ndakukwazisai. All right. Vana baba nana mai. Hallelujah. Contract inenge yava kutoda kutoti tipere. Inokurumidza kupera yeholiday. Kuti timbonobikirwa zvakare. Pane moha kwaisiri Ramaphosa neFirst Lady nditi. Ini ndinayovo. Pana mai Chuma. Kana mangu vaona muvakwazisebo muti muri First Lady. Haleluya! Ndibatsirei kugamuchira mai Chuma. Haleluya! Tisingapedzi nguva. Munhu waMwari anosima shoko rinonamira kuna vamwe, asi nhasi tino mumwe muparidzi, tino mumwe achazomira pano papulpit. Tinoda kuti tigamuchire vachazotishumira zuva ranhasi. Tese takasimuka tigamuchire mushumiri tichirova maoko. Tichirova maoko. Haleluya! Ngatirovei maoko kusvikira vasvika. Haleluya! Nomuzita raJesu zvinonakidza kuva paimba yaMwari. Haleluya! Haleluya! Regai titende Mwari, tingagara hedu pasi. Ndoda kuvimba kuti tose takwaziswa. Haleluya! Asi regai ndidzokorodze munhu wose nokuzara kwako. Mufundisi wakambotaura, mufundisi Munemo wakamboti munhu wese une nyasha dzake. Munhu wese nenyasha dzake muzita raJesu. Haleluya! Inzwai kugamuchirwa, inzwai kufara. Chikonzero tauya kuzonamata Mwari. Haleluya! Kana tichinge tangosvika muimba yaMwari tinenge tatouya. Haleluya! Iye ndiMwari unosvinurira basa ramaoko ake. Haleluya! Kereke ndeyake, vanhu ndewake, iye unosvinurira basa ramaoko ake. Haleluya! Praise and worship. Ndiri kuziva kuti makaremerwa bichana nokuti muri vashoma, asi zvakanaka kuti tingoimba rwiyo rumwe chete rwokurumbidza rokunamata. Tisvike patinongonamata sekereke chiti Mwari vokudenga tiitirevo zvakanaka. Kana zvichigoneka ndichakumbirawo mai Mashava vatiimbire rwiyo rwuya runoti dyara mangwanani mbeu yakanaka. Haleluya! Is one of my favorite hymns muhymnbook yose. Unfortunately ndiyo yokupedzisira asi inondiitira zvakanaka. Haleluya! Dyara mangwanani mbeu dzakanaka, dyara masikati nemadekwana, vakushi vashoma mabasa raMwari.
We worship you. Hallelujah. Tingawana yedu pekugara. Hallelujah. Hallelujah. Kare ndaifunga kuti kune chinhu chinonzi coincidence yokuti zvinhu zvinongoitika zvongoitikawo hazvo nekuti zviri kuda kuitika. Hallelujah. Asi nokukura nezvandakazosanganawo nazvo muupenyu ndakaona kuti hakuna chinonzi coincidence. Zvinhu zvose zvinoitika nokuronga kwaMwari. Imwe yavakati coincidence hauna kuiongorora kuronga kwaMwari. Hallelujah. Nhasi ndini ndalida intercession zvakare ndikaparidza, handizivi kuti coincidence here kana kuti kuronga kwaMwari. Mama vakangoti tilideiwo pachibva pazosvikawo vamwe futi vakatikumbirawo muparidze. Saka usanyanya kunetseka nazvo kuronga kwaMwari. Panazvo zvavari kuda. Endi nhasi ndiri kunzwa kuda kusvika kuzana. Ndiri kunzwa simba rakawanda. Stage fright yose ndaipedza paintercession. Saka zvinezvi ndoda kungoti ini newe tingosangana nezvatasangana nazvo zvatavinga muzuva ranhasi. Regai ndinamate. Baba vangu ndinokutendai nokuti muri Mwari. Kereke ndenyu, vanhu ndevenyu. Tiri kubata kwamaoko enyu. Zvatamira ndichitaura kuhama dzangu. Jehovha, chindiitai murazvi womoto. Taurai nezwi rine simba. Ndishandisei nenzira yamunoda nayo. Dudzirai shoko renyu samadiro amungazviite. Riregere kuwira pamwoyo yakakakavara. Rishandiswe rirarame. Ripe tariro nokusimudzira kuhama dziri muno. Muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Haleluya, haleluya. Nyaya yandiri kuda kuverenga pano yakamboverengwa. Bhaibheri zvaragara rakaita harina chitsva chakazonyorwamo. Zvanga zvagara zvakangonyorwa imomo ndizvo zvirimo. Zvinongodudzirwa nenzira yakasiyana uye iwe uchizvigamuchira nenzira yaunoda nayo. Haleluya.
Saka mukumbiro wangu nhasi ndewekuti ugamuchire kutaura kwaMwari, unzwe kutaura kwaMwari, uitirwe zvakanaka, nokuti shoko rake chikuru charakavinga kuzotisimbisa. Haleluya. Musoro weshoko wandiri kuda kutaura nezvawo ndewekuti izwi rinopa upenyu. A word that speaks life. Haleluya. Izwi rinopa upenyu. Nyaya yandichaverengesa pano ndichaitora kumurume unonzi Luka. Luka aiwe chiremba achifamba naJesu. Haleluya. Zvino unonyora pana Luke chapter 7 kubva pavhesi ya11 ndo patiri kuda kuverenga. Luke chapter 7 kubva pavhesi ya11. Musoro weshoko unoti, Jesus raises the widow's son from the dead. Jesu unomutsa mwanakomana wechirikadzi kubva kuvakafa. Hallelujah. And it came to pass the day after that he went into the city of Nain, and many of his disciples went with him, and much people. Rinototi many of his disciples and much people. Hallelujah. Vadzidzi wanga ainawo wanga wakawanda, vanhu wanga varipo wanga wakawandisa, wachiinda naye kuguta rinonzi Naini. Hallelujah. Now when he came to the gate of the city, behold, there was a dead man carried out, the only son of his mother, and he was a widow, and much people of the city was with her. Hallelujah. Zvino zvinonzi achipinda muguta reNaini, akasangana nevanhu vanga vakatakura mukomana anga akafa, akatakurwa, amai wake vanga varipo, zvekare chaunga kana kuti multitude yanga inawo wachibuda muguta wachinoviga anga akafa. Hallelujah. And when the Lord saw her, he had compassion on her, and he said unto her, wept not. Zvinonzi Ishe pavakamuona, pavakaona shirikadzi, wakainzwira tsitsi, akati rega kuchema shirikadzi. Hallelujah. Hallelujah. Ishe pavakaona shirikadzi ndo yavakanzwira tsitsi, hawana kunzwira tsitsi anga akafa. Hallelujah. 14. And he came and touched the dead, and they that bare him stood still. And he said, young man, I say unto thee, arise. Zvino paakanzwira shirikadzi tsitsi, akaenda akanobata anga akafa, wanga wakamutakura ndokumira. Paakabata anga akafa akamuti, mukomana muka. Hallelujah. 15. And he that was dead sat up, and he began to speak, and he delivered him unto his mother. Zvino zvinonzi anga akafa, paakanzimuka, akasimuka akagara, ndokutanga kutaura. Atanga kutaura, Jesu ndokumutora kwakumudzosera kuna mai wake. Hallelujah. And there came fear on all, and they glorified God, saying that the great prophet has risen among us, and that God has visited his people. And this rumor of him went forth throughout Judea and throughout all the region round about. Zvinonzi vanhu vanga varipo. Pekutanga tatine magrupu maviri evanhu, gurupu revadzidzi vaJesu nevazhinji vanga vachimuteera, toita gurupu reshirikadzi nevanga vachiinda kunowiga mwana. Magrupu maviri. Zvinonzi akafa amuka, magrupu ose yakunzi zvino vanhu vose vakapambiri kuna Jehovha, wakati zvirokwazvo tine muprofita pakati pedu, guhu rikaenda kure. Haleluya. Tiri kuparidza Jesu une guhu rinoenda kure, une mbiri inoenda kure kana aita zvinhu muupenyu hwevana vevanhu. Haleluya. Ndatangira inini pasame chapter iyoyo, ndatangira pavhesi ya11.
asi wakadzidza nevari kudzidza wanoziva kuti hapana chapter inotangira pavhesi ya11. Chapter iyi yakatangira pavhesi ya1. Pamusoro pavhesi ya1 kunosvika pa10 pane nyaya iripo yemurume unonzi centurion kana kuti murindi wezana. Zvinonzi Jesu akanga achipfuura, atopfuura, murindi wezana ndopaakati, zvirokwazvo Jesu unonzi unopfuura, asi kumba kwangu ndine muranda unorwara serious. Zvekare muranda uyu muranda wepamoyo pangu. Asi nokuda kwekuti Jesu apfuura, ini ndine nhoroondo yekuwa musoja mukuru. Ndinotuma vakatakura mabhomba nefuti kuti endai vachiinda, ndichivatuma vachidzoka. Zvino zvandakanzwa nezvemuprofita mukuru kuti unotuma mweya yetsvina kuti ibvai ichibva, wakafa wachimuka. Chiregai henyu kuti Jesu adzoke kumba kwangu nokuti ini ndakasvipa. Ngaachingotaura izwi chete, izwi rinokwana. Zvinonzi murindi wezana akati, taurai izwi kumba musauye. Richingotaurwa izwi airwara ndokumva aita zvakanaka. Apa anga ari paguta reCapernaum. Abva paCapernaum ndo paanoenda kuguta rinonzi Naini. Haleluya. Pane zvavaona here mudikani? Jesu ari pawevhu yekuita minana. Atanga nokurapa servant yemurindi wezana. Ari muwevhu yekuita minana iyoyo ndo paanopinda paguta. Guta rinonzi Naini. Ukaverenga history yeguta iri, chaive chiguta chidoko kwazvo. Chiguta chidoko chairarama nokurima. It was an agro-based economy yenzvimbo. Haleluya. Zvino shirikadzi yakanga yafirwa nemwana. Tose tiri makaranga tiri mashona, tinonzwisisa kuti kana zvikanzi shirikadzi munhu akafirwa nomurume. Haleluya. Saka chakatanga kufa murume ndokumva apiwa zita rinonzi shirikadzi. Ndokuchibva kwazofa mwanakomana aiva ari oga. Zvoreva kuti asara asisina chinhu. Ukaverenga pa1st century kunyika yeempire yeRoma, waiti kana uri baba ukafa, munda wako unosarira vanakomana vako. Kana vanakomana vako wese vakafa, mudzimai haagoni kusara aine munda asina mwanakomana wekwajirichi. Zvoreva kuti izvo, kana wafirwa nomurume, zvakare wafirwa nemwanakomana anova ari oga, chinhu chavakuita patsika yavo, waiti anodzokera kunogara nehanzvadzi yake akamirira zvemumwe achamuroora. Haleluya. Zvinonzi mukomana akamuswa, chaive chikomana chinosvika chakuma20 years. Haleluya. Zvino kana uri iwewe, chiimagina kuti uri shirikadzi wakambofirwa, wofirwazve nemwanakomana akuma20 years, wodzokera kwabhudhi wako nekushusha kunoita muroora wako. Wanga uri pataiti mai yako. Ndatini rariri guta rekurima. Zvatinoita kana tichirima, ini ndiri murimisi by profession. Kana tichirima tine mimwe miti yatinodyara tichiti tichazoidya after 20 years, tichazoitengesa after 50 years. Haleluya. Zvino mwanakomana anga nababa vake vanga vafa, zvichida pamunda pavo wanga waine madevelopments avanga waita, wakatarira kuti in 50 years to come ini nevazukuru vangu tichazodya maproceeds. Asi tsikwa yekwaIsraeri zvayanga yakaita, yaiti kana wafirwa uri shirikadzi usina mwana ipapo, munda unodzokera kuvene vavo. Zvoreva kuti pana nababa munini nana baba mukuru vanga vari kutoziva kuti kufa kwemwanakomana investment kwavari. Haleluya, haleluya, haleluya. Tambotaura nyaya yecoincidence. Zvichida nhamo nokushunguridzika kwakuri pamoyo wamai avo ndo zvakabata ndangariro dzaJesu kuti ambofungawo zvekuenda kuNaini. Haleluya. Zvino ari munzira yekuenda kuNaini, panguva iyoyo waiti vakafa vanondowigwa kumakuva ari kunze kweguta.
hakuna akafa aiwigwa muguta. Saka vari munzira yekuenda kunowiga akafa, ndopavanosangana naJesu nevadzidzi nemhomho yaainayo. Jesu ndokunzwira shirikadzi tsitsi. Hatidi kunyeperana patsika yedu. Baba vakafa, mai vanoti ndogarira vana vangu. Ko vana vacho vakafa unogarirana. Haleluya, haleluya, haleluya. Saka mai kana kuti shirikadzi yanga isisina chekugarira panyika yavapenyu. Chokutanga murume afa, chechipiri mwana afa. Chinhu chinonyanya kundirwadza hachiziri chekuti vafa chete. Vafa asi nezvose zvaanga akashanda zvaenda. She automatically becomes a destitute. Hachina pekugara because land inofanira kuenda kuwaridzi wayo. Haugoni kuti imba ndeyangu iyo iri paland ye1. Unofanira kutoenda woenda kwabhudhi wako. Wanga uine bedroom rako rine aircon, waakunorara mukitchen kana kuti mugirls. Ndo zvandiri kuda kuparidza pano kuti kuna Jesu unomutsa zvakafa. Kana amutsa zvakafa, anozvidzosera kuvene vazvo kuti zvinorarama zvivachengete vasave madestitute. Haleluya, haleluya. Kuti zvinorarama zvivachengete vasave vanhu vasina chavanosiya panyika. Vanhu vese vane zvavainazvo zvavakasiya zvine vanhu vari kuzvichengeta. Zvino kana ukatorerwa zvavanga uinazvo ukasara usina paunofa hapana chaunosiya. Saka kuti mai awa kana kuti shirikadzi ive nezvainosiya panyika yaifanira kunge iine mwanakomana and security. Zvekare mwanakomana ari kutaurwa nezvake chikomana kwete mukomana mudiki. Mukomana anofanira kutoendawo kubasa achitotengawo shuga achiisa patafura. Zvino akafa zvoreva kuti netafura iyoyo yashota shuga. Haleluya, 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 haleluya. Zvino zvinobva zvanzi Jesu akamunzwira tsitsi. Kunzwirwa tsitsi naJesu kungotaura izwi. Haleluya. Last week baba Nyabadza vakaparidza panapa wakataura nyaya yevasori, wakatumwa vakadzoka neripoti yavanga vainayo. Tsika yaJesu kana kuti tsika yaMwari ndeyekuti ukaita zvakanaka kana kuti akakunzwira tsitsi, ndinzwisise, ane zvinhu zviri zvaanoita. Aidha waita zvakanaka kana kuti akunzwira tsitsi. Zvino kana usina chakanaka chawaita, chitsvaga nyasha kuti akunzwire tsitsi. Haleluya. Kana Jesu wakunzwira tsitsi, wanodzorera zvakafa zviri muupenyu hwako. Haleluya, haleluya. Ndinofarira pekuti akafa haaziri akanzwirwa tsitsi. Wakanzwira mai wacho tsitsi nekuti uyo atofa. Haleluya, haleluya. Pamwe pacho unofanira kunzwirwa tsitsi kuti vana vako vaite zvakanaka. Iwe ndiwe unofanira kuwanirwa nyasha kuti vana vako vaite zvakanaka. Pamwe pacho iwe ndiwe unofanira kunzwirwa tsitsi kuti wanano yako ite zvakanaka. Haleluya. Tsika yechinhu chakafa, it automatically becomes useless. Haleluya. Unofanira kunzwirwa tsitsi kuti unhu hwemurume wako huregere kufa. Kana wakafa humuswe. Because kana wafa, the brain becomes useless. Haazivi nguva yekuuya kumba, haazivi nguva yekubuda mumba. Unonzwa 12 o'clock midnight muna chinhu chatombobuda ndiri kumhanya apa achidzoka mangwana. Wobva waziva kuti pane chakafa chinoda Jesu kuti amutse. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukaverenga pavakomana vakatumwa, pane murume unonzi Joshua. Joshua ndiye akazoita take over kuenda kunopinda muKenani. Ukaverenga paverse chapter 1, 2, 3, 4 and 5. Pachapter ya 5 paverse 13, 14 and 15. Zvinonzi Joshua ndiye anga wachangopinda muKenani. Pane nzvimbo inoyera inonzi Gilgal pavanga vagere. Joshua ndokunzwa nokuona hondo dzavanga vakatarisana nadzo.
Zvino hana yake nomurangariro wake pekutanga akambozvisimbisa akati, Jehovha, zvino kwazvo ngatiendei tinotora nyika. Avamo. Ini ndinofunga kuti ane kakutya kaakazoita. Zvino Mwari, nokuti ndiMwari anomutsa zvakafa, akaona kuti tariro yaJoshua inoita seyopera, chirega ndimusimbise. Zvinonzi pachapter 5 yaJoshua verse 13, 14 and 15, zvinonzi akati achisimudza musoro wake akaona mutumwa wehondo akabata bakatwa. Iye ndokuvhomora bakatwa rake achida kurwisa mutumwa wehondo yaJehovha. Akamubvunza akati, muri kurutivi rwedu here kana kuti mauya kuzotirwisa? Zvikanzi, zviro kwazvo ndiri mutumwa wehondo yaJehovha, ndauya kuzokusimbisa kuti iwe semunhu paucharwa uchiperera, ini mutumwa wehondo yaJehovha, I will take over. Hallelujah, hallelujah. Ndosaka muchiona Joshua akutora maguta, aiti kana zvarema, aiziva kuti hondo haiziri yake, aidaidza Jehovha akambomutumira mutumwa wehondo, akamuratidza kuti ndine mutumwa wehondo achamira newe kana hondo isasagoneki nezvinhu zvemweya, zvenyama zvakuda zvemweya. Haleluya, haleluya. Zvimwe zvinhu zvacho zvinotoda zvinhu zvemweya, hazvingodi zvinhu zvenyama zvoga. Even pamwe pacho unoona kuti ndiri kurarama hangu, asi zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Guta rinonzi Naini rinotonzi beautiful neimwe nzira, zvoreva kuti guta rakanaka, asi amai vanga vakusara vasina chinhu muguta rakanaka. Haleluya, haleluya. Ndiri kuti chii kumukristu wanhasi? Tsano. Munogona kutambudzika, mukadya sadza neacha muno muSouth Africa makazara nyama. Munogona kutambudzika, mukashaya pekurara muno muSouth Africa mune dzimba dzisina vanhu dzakawanda dzoda kurendo. Asi ndiri kuti chii? Daidzai Jehovha, uyo unomutsa zvakafa. Haleluya. Imboti Jehovha, chimbosangana ivo nehondo dzangu nokuti muri Mwari. Dombondimutsira ivo zvakafa zvangu. My medical bills, they sum up maybe to 3/4 or half of your salary every month. Unoshandira kuenda kuchipatara. Chimboti Jehovha, sangana ivo nezvangu zvakafa, utano hwangu hwakafa, hunoda kuti mutaure izwi, chero yemi mukasauya, dongotaura izwi zvinoita. Haleluya, haleluya. Ndiani aizviziva kuti unogona kugara munyika inonzi beautiful iwe usina beauty yacho? Haleluya. Unogara muwanano uchinzi makaroorwa iwe usingaenjoy marriage yacho, mune makangogarawo henyu. Haleluya, haleluya. Masikati ano ndiri kuti chese chauinacho chakafa ngachimuke, chirarame uchienjoy. Ngakurege kuva nevanokutorera zvinhu zvako. Pamwe pacho tinotorerwa nemaripotsi evanhu. Vanhu waimunzwira tsitsi shirikadzi ndokumubatsira kutakura akafa, asi hawamutsi akafa. Wanokubatsira kunorasa akafa. Mangwana kana kuri kwedu isusu tinoti kunonzi vanhu vanototarisa kumakuwa futi mangwana acho. Ndizvo kaprof. Kunonzi kumutsa mudzimu. Vanonomutsa mudzimu, vanototarisa mangwana kumakuwa. Vanokurangaridza zvakafa asi hawamutsi zvakafa. Ndotsika yevanhu. Vanhu vane tsika yokukutaurira kuti haucharoreki, chikonzero vanhu vanokurangaridza zvakafa zvavakagona, they don't count it. Haleluya, haleluya. Vanhu vane tsika yokukurangaridza mwana wako asiri kuita zvakanaka, ari kuita zvakanaka, they don't say it. Ndotsika yevanhu. Zvino ndiri kuti Mwari ngavakunzwire nyasha, umutsirwe mwanakomana wako akafa. Haleluya. Vadikani hama, kufa pamwe pacho hakuziri kungofa panyama chete, unogona kufa mundangariro. Even Paulo pane paanotonyora achiti wakafa vari vapenyu. Haleluya.
unosvika kana vari vanakomana anogona kushandisa zvinodhaka zvonoona kuti apa handisisina munhu. Kana vari mwanasikana anofarira club zvekuti unoona kuti apa handisina munhu. Kana vari baba vanofarira kufamba nhando zvekuti unoona kuti apa handisina murume. Kana vari mai vanofarira makuhwa zvokuti unoona kuti apa ndaakugara nenewspaper handisina munhu. Haleluya, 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 haleluya. Kana dai maida makuhwa, journalism dzanga iriko chero kumapoli makadii kutangira ipapo zobhadhara. Haleluya, haleluya. Ndiri kuti gore rino risati rapera, tsvagawo zvako zvakafa zvimutswe naJehovha unomutsa zvakafa. Wakafa Haziria akanzwirwa tsitsi mukoma, akanzwirwa tsitsi ndimai wacho. Kana zvisi kufamba zvakanaka kuvana wako, Mwari ngaangokuitirawo nyasha zvifambe zvakanaka kuvana wako nekuda kwako. Haleluya, haleluya. Kare tichikura, wanhu wese waiti tikapedza chikoro tichanoshanda kubasa kwababa vedu. Tikapedza kuchikoro tichanoshanda kubasa kwababa mudiki wedu. Chaishanda ipapo iconnection yekuti wanoziva ani ikoko. Iwewo zvawakazivawo Mwari idze connection, ngapawe nezvinhu zvinoitika nechikonzero chekuti wakaziva Mwari. Kana waziva Mwari, pamwe pacho Mwari anozoita tsika yokuzviratidza kuti umboonekwa kuti unoziva Mwari. Joshua akaratidzwa, mutumwa wehondo akauya akamutaura ndinokusimbisa. Haleluya, haleluya. Kana wakaziva Mwari, chero nekubasa kwako ngapambomutswewo zvakafa. Ngakungorege kumirirwa increment inoitwa kamwe chete pagore. Ngawamboti taona kuti wakafanira izvi, tombokuitirawo izvi. Uregere kuva asina chaanobatsira. Favor yaMwari imutse zvakafa zviri muupenyu hwako. Gore iro rinoi basa kwandinoshanda takawandisa. Ndofunga tosvika kuma100. Tine patinomira, pamwe vamwe vanotiona, tine patinomira totora vanhu toenda kumasaiti akasiyana siyana. Saka pane chikomana chaachiripo chachangobva kutwaswa kuita n'anga. Saka chaiti everyday taiti kana motikari dzamira apo, vanhu vanopinda mumotikari, mamanagers tomira toita mwinyi kameeting ke2 minutes topinda mudzimotikari. Saka mufana yauya anga aine dzungu rekuti achangobva kunotwaswa. Aita patakamira isu wakuru osvika. Tongataura zvodai. Hai, ndichingoverengera. Ndikati takawandisa panapa, tine mafundisi. Nei wachiregera mweya tsvina uchitonga. One day pataitsanya, ndofunga ndemuna September, ndakazongomuti noise money. Ndobva tanga kutobudirwa. Ndikati moto amba asiya nechibhegi, vati touch kumba. Waisi muvimba naye, wakachitanga kubvunza, munomboti simba munoriwa nepi rekuti n'anga dzinotiza basa. Ndikati tina Mwari ane tsika yekuti takarara unovhura zvizaruko. Handingoiti chete, ndinoti ndikagaya nezvazvo, ndakarara. Ndonzienda unomuudza kuti moto, kana ndaudzwa kuti enda unotaura moto, anounzwa. Chibhegi chechikafutini chakasara chikashisha chiripo, akutya kupadzoka popisa. Chikonzero tina Mwari unomutsa zvakafa. Imboimagina kuti uchada kuswera uchidrive up and down mumasite mese, wotaura kuti ndaona munhu achita accident, pane munhu achatofa gore rino risati rapera, unosenza sei? Ndikati isa hatitendi muzvinhu zvakadai. Kana tisingatendi muzvinhu zvakadai, tinofanira kuwaratidza kuti tine simba ratiinaro. Simba redu hatitambi naro. Tonga kuti moto, ona munhu achitanga kuti tachi akananga kumba, chibhegi chechikafutini chakasarapo chikaswerapo. Ndikati dai mama paina wakatochinonga wakatodyawo sadza risati rashisha. Takagara, vanhu vanombotanga vachiita makuhwa wasati wataura. Vanozoti zvaita sezvinoorera. Zvikanzi munombori nesimba ripi ramunoshandisa tinoridawo. Ndikati varume hama, hariziri simba rangu. Kune akasangana neni ndakarara, kune akandivimbisa kuti ndinorwa hondo dzako. Satani asingadi. Haleluya. Pamwe pacho dzimwe hondo dzamakaregerera kudzimba kwenyu. Ndinorangarira rimwe zuva
Kwedu isusu kuchimanyika tinoti wakwasha ndiwo waiwiga wanhu kudhara zvana nyaradzi zvisati zvavo zvekudzikisa kofini kudai. Saka wakwasha ndiwo waibvisa bhutsu wopinda mukati woita zvavanoita wozobuda. Even izvozvi vanodzikisa, but vakomana vanozosvika vachivhara-vhara vachiita zvavanoita. Saka kana kuri kwedu kuchimanyika usina mukuwasha unotonzi hapana chakuviga. Wakwasha wachakuviga ndewe kwa baba mukuru kana kwa baba munini. Haleluya. Asi hazvina kushata kushaya mukwasha nekuti une vanakomana chete. Chakashata kushaya mukwasha iwe une vanasikana vatatu vasina varume. Haleluya. Saka sevaKristu pamwe pacho tozvitora sezvinhu zviri normal kuti vanatete vacho navo havana kuroorwa. Vana mai nana baba, vakomana nevasikana, inguva yokutsvaga Jehovha kuti atinzwire nyasha. Tiregere kuramba takamira patakatamira. Chikonzero patakasangana naye akativimbisa kuti ndichamutsa vakafa, zvekare ane nhoroondo yekumbomutsa vamwe vakafa. Saka tinovimba kuti achaita zvimwe paupenyu hwedu. Haleluya. Vimba naJehovha nguva dzose. Uregere kuzendama panjere dzako. Jehovha ndiye ngaatonge kuupenyu hwako. Uti pazvinorema pazvinonaka munoramba muri Mwari. Baba vakafa kazhinji zhinji panosara shirikadzi nenherera. Mai vakafa panosara tsvimborume nenherera. Haleluya. Asi chinondibhohwa chete patsika yavanhu panongotaurwa zveshirikadzi, zvetsvimborume hazvitaurwi. Haleluya. Saka kana muupenyu hwako ukazoona vanhu vaungotaura zvako wasingasitauri zvakaningi, hauna kuvengwa. Zvine chikonzero choda kuti newewo uvhurike usimbe pane zviri kutaurwa. Haleluya, haleluya. Tichikura pane jekiseni rainzi remeasles, immunization yemeasles, handiti? Inobayirwei kuti vari kuziva kuti measles ichazouya. Saka taakufana takupa immunity. Haleluya. Uchenjeri hwevanhu vapanyika, but hwaMwari ndehwekungoti ndiri omnipresent, ndinenge ndiripo paevery situation. Ndichatumira vatumwa vangu wamutse zvako zvakafa nefevha yekuti ndiri kuda iwe. Haleluya. Ndinofarira Mwari uyu hana waanosarudza, anoda vanhu vese. Ukaenda pana Mark chapter 16 pavhesi ya5 and 6 inoti, zvino vana mai vakaenda kubwiro vachinotsvaga Jesu. Pawainotsvaga Jesu wakaona mutumwa aripo. Mutumwa anga aripo pabwiro akati, Jesu wamunotsvaga nezvake akamuka kuvakafa. Handei Garirea munosangana naye. Asi kana moenda Garirea musaenda muri moga, toraiwo naPita. Pita anga aita history yekumbomuramba, but Jehovha une tsika yokurangarira kunyangwe nevakambomuramba kuti varambe vari vana vake nekuda kwenyasha dzake. Haleluya. Tiri tose takadai takafa muzvivi zvedu. Haleluya. Tine zvivi zvakatiuraya. Asi ndinovimba kuti mangwanani ano nokutaura kwandiri kuita, unofanira kumbowana nguva yekuti Mwari wokudenga, pandakafa dondimutsaiwo, ndiregere kuita chipoko ndiri mupenyu. Ndiregere kuvakafa ndiri mupenyu, nekuti pamwe pacho unogona kusara uri mupenyu wewakafa zvako. Haleluya, haleluya. Kana uchida kuona kuti unosara uri mupenyu wewakafa, ita vana semubereki, ita vana vasiri kuita zvakanaka. Kana vana vako vakasaita zvakanaka uri mubereki, unofa uri mupenyu. Why? Unotanga kutaura wega. Kana zvikagadzirwa zvakanaka zvekudya, vamwe pavari kunakirwa nokudya, iwe uri kurangarira kuti zvino unorarama here Joshua zvaatanga kuita zvekurobha izvi wachamupfuura. Zvino zvaabuda kusena aendepi, ndinogona kufoderwa nemapurisa ndichinzi afa. Haleluya. Saka tariro yedu iri pavana vedu. Shirikadzi tariro yayo yaive pane mukomana. Kufa kwemukomana zoreva kuti zvinhu zvese zvafa muupenyu hwake. Vana mai nana baba,
ndangoti svike patinosimuka tingonamata kuti Mwari wokudenga ndimutsireiwo zvangu zvakafa, ndiregere kuva nezvakafa, kunyange yeni zvandakafa muzivi zvangu. Ndinazvo zvakandiuraya zvizhinji, ndinoda nyasha dzenyu, ndinoda nyasha dzenyu. Magurupu ose aifamba naJesu newaka vachinoviga vana, vanondida nevasingandidi, wabvumirane kuti ndina Mwari unoita zvinhu, ndina Mwari unondiitira zvakanaka. Baba, ndinokutendai mangwanani ano, ndinokuremekedzai nokuti muri Mwari. Mazviita enyu Baba vokudenga, rangariraiwo vana vedu, rangariraiwo kumabasa kwedu, rangariraiwo mhuri dzedu. Tirekere kuva nechedu chinosara chakafa mumwaka unotevera. Timutsirei zvedu zvakafa nokuti muri Mwari. Ropa renyu rapamuchinjiko Baba vokudenga ritiitire zvakanaka, ritichengetedzere vana vedu, ritichengetedzere pfuma yedu, ritichengetedzere vamereji edu, ritichengetedzere zvose zvamakatiropafadza nazvo. Notimutsirai kunyange namafinances akafa, tirekere kugara kune rugare tisingadyi rugare rwacho. Baba vokudenga, ndinokutenda, ndinokuremekedzai Mwari vokudenga. Nyasha dzenyu norugare rwenyu ropafadzai vana venyu, tiropafadzei Jehovha, tirekere kuva nezvedu zvinofa nguva isati yakwana. Mazviita enyu Baba vokudenga, wakaipa ngaregedze zvose zvakanaka zvaakabata kuupenyu hwedu. Nyasha nerugare rwenyu Jehovha zvititevere misi yose. Nyasha nefevha yenyu Jehovha zvidururwe kuupenyu hwedu. Mazviita enyu nokuti muri Mwari, muzita nemuropa raJesu. Amen. Handinzwi kuda kupfuurira kumberi. Mwari vokudenga vakuitirei zvakanaka. Tinotenda nekushumirwa kwakanaka. Tingovarovera maoko vachigara pasi. Hanzi vimba naJehovha, iye ndiye murwiri wehondo. Munozaya patati chinamata Baba Jiriji pamatitsaenda session muchitaura naye kuti pane mavanga anounzwa neholiday, tirambe tichinamata kuchengetedzwa. Nezuro ndakadhiraivha muna N1 kusvika kuPolokwane kuSensen, ende munoziva kuti road yeyi iri busy. Saka ndakange ndiri ndega, zvandaiona so ma-accidents, motikari dzakaita ma-breakdown. So I was just thinking to myself, munhu achantsoprepare gore rese akuti akuenda kuholiday, motikari yoita accident, uchanoicelebrata. Saka inguva yekuti tirambe tichingonamata kuti Mwari ngaatichengetedze, Mwari ngaatirwire. Ma-breakdowns, trauma yekunge une mhuri, vana, ndakafamba usiku kubva kuma 3 AM kusvika kuma 4, vana une vana kuseini, motikari yaita breakdown, the trauma. Ofunga patinotaurwa namufundisi achitaura kuti Mwari ngaatirwire, especially nguva ino yekufamba, patinofamba tinoenda tinodzoka. Tinongofanira kungoramba tichinamata Mwari atichengetedze, Mwari atirwire. Nekuda kwaizvozvo ndingori nema-announcements mashomanana ekuti musi wa25 musi weChristmas tinenge tiine service pano. It's a short service ye1 hour inotanga na9 ichipera na10. Mufundisi vanenge vari muguta ndo vanenge vachititungaramirira paservice iyoyo. Saka kana muri muguta musina kwamaenda, uyai tingoita 1 hour yekunamata. Muranda waMwari anenge ari pano, zvitiitire zvakanaka. Then chimwe chiziviso chandinacho 31 December crossover tinenge tiri pano, mufundisi vanenge vari pano tichiitwa usher into the new year, tichipembera tichifara. Saka ngatigadzirirei tiuye tese tizofara musi wa31. Panguva ino ndinongoti praise team iuye tigotora offering tigozoenda kudzimba. Kana makomborerwa regai kuzokanganwa kutenda Mwari.